ndakatizisa November ndakati November anazopera ndipandeze kushamari so mukadzi wacho andinayo but so pari chinonzi mukadzi wacho andinayo akabhatora andamugana nzvimbo yakadai nyaya yangu inini ndeyekuti ndakatizisa mukadzi musi wa24 October then ndakawirirana kuti kana November azopera ndonobvisa mari but musi wangu musi wa 3 November ndopakakatorwa mukadzi wake ndasiyirwa summons kuti order ndiko mamireketa nyaya 3 November mukadzi achitorwa ndakatisa 24 achitorwa nani akatorwa namapurisa mambe pakavaindisira summons akaita sei zokeredza ipapo akatorwa nemapurisa mambe pakavaindisira summons mudzimai wako iwoyo anga ndatizisa wacho purisa wamambo ndobva atora mudzimai wako vandisira summons kuti ndikuno akamutora achiendisa kuti akaenda naye kumba kwavo baba vakabatwa chinzi vadana nemukadzi wemunhu asi mukadzi wemunhu yanga akarapwa akatopiwa 10 cents saka ivo vari kuzviramba kuti akasiri November ndopakafonwa paipaino vaida kuzopetera tichitaura vachitaura kuti wamwedzi waNovember titese hatikwanise kupetera saka ava vakazotora svondo rinotevera racho irori rakatopera rese rechi2 racho ndipo vakatizisa saka vatizisa ava amai vemukadzi vakataura kuti inini nkwasha uyu atora mwana wangu handisi kumuda saka inini ndakaendawo nechikonzero chekunomusunga nenhau yekuti akatizisa mukadzi muna November amai vemukadzi vakataura kuti imimi pamuri kuenda kunomupa samoni muuye nemwana wangu nekuti inini handisi kuda kukwasha handisi kumuda saka inini simba rokuti nditore mwana wangu handisina asi kuti amai vacho vakatozouya vakatopinda mumba make uyu vachimutsvaga mukadzi vachitsvaga mwana wavo saka mwana uye nekutyawo kuti amai vake nekuti amai vacho atoti ndoda kutorwisa mukwasha wacho nemwana wangu vese ndoda kutorova saka mwana nekutya ndobva ati alright amai Monica ngatichiendai zvedu kumba kwacho ndobva tamutakura zvisho bva tauya naye ari kumba kwamai vake ndomatorera ndakamuita amai vacho ndovakatouya pamba pake mukwasha wavo uyu vakatopinda mumba make vachitotsvaga mwana wavo vakatotarisa nepasi pemubhedha vakamushaya saka iye anga atiza akaenda kusekwemba saka iye nokuona kuti amai vake vaida zvokumurwisa vese naiye mukwasha mwana ndopakazoti amai Monica ndanzwisisa handisida kuita hondo ini ndakuita sei ndakungoenda hangu kumba handei ndobva ndauya naye ndomatorero yangu ndakamuita asi November akatizisa November zvishwa ngoda kungoramba nekuti musi wandakanowapa samoni ane hanzvadzi dzake 2 vakati aiwa ndaida kuenzanisa akati imimi kuti masungwa fonerai baba nekuti baba vanozivana namambo chikueshi nyaya inogona kusaenda mberi ndichitozvinzwa inini saka baba wacho akazengawa kundifonera hazvina 3 days vachiti kweimimi makazosunga mwana wangu sei akabvisa mari yekuroora here kuti muzomusunga ndikati aiwa kutizirwa kuroora zvibvumirwe mwedzi waNovember ndonyaya yacho mambo ndopedza zvakanaka pani pangu pandida kujekesa kwayo wati 24 October 24 October mwedzi unomusati wagara November simple saka chabalisa hatitarisa madheti echirungu totarisa mwedzi wedu kana wangogarawo uyo atoko ndidhisemba kwauri kuona kwazenzo saka iwe 24 kapa kusaziva haisi defense wakapara mhosva ndofunga panhau iyo imwe cheteyo progress achadzoka zvekudare mukadzi wemunhu yakatomhangara Nanti mukadzi yanga akapwa sheni here nemurume wake
ichokwadi ichocho zvokuti anasadombo varipo nyaripanapa ndeuya akarura mugumuti dzimwe dzine dzakuuya dzazvinonda iyarareji right uyo muchindero kana chiti mwedzi wambudzi kana kuchirungu kwedu tichitasa madhetsi edu kana kuma 24 pane nguva yekuti ukatarisa mwedzi uyu unoona mwedzi uchiti unoona January but unoona mwedzi wadi wapadenga wapanzwa iuye kuchivanhu tinovereka mutemo unotiwo kuchivanhu mwedzi yedu iri pa13 uzinzwa saka kana mwedzi wangogara chetu unochitaura mwedzi uri pamberi kuchirungu asi kuchishona ungochiti pamberi ndowachi ndowa mwedzi wacho wapanzwa saka ukaona mwedzi uchirongogara chiti madhetsi ekuma end of October yatoo November mwedziwo saka mwedziwo hauchakumwa kuroora hauchatizisa wapanziswepa wasinzwisisa saka chinachotitsanangura kuti uri kubvuma here kuti iwewe chokwadi ndozvona zvaapo panguva iyoyo zvaitinausasi now kuti munyatsobatsirika zvakare dare rose vanhu vese vari muno makamuka mangwana kuseni kana kuti manherano muchiona mwedzi waro kamwedzi kadikirika apo padenga apo mwedzi uyoyo atova December anamona asi tiri munani pakalenda pedu tiri muna November musi wa18 November asi kuchivanhu tativa munani muna December nechekare zvonotiwo pakanga uri muna October musi wa24 October mwedzi wechivanhu wanga wani January haidoti January wakapa November mwedzi wembudzi saka zviri kudzizwa aiwa panguva iyoyo matare ose mondoro dzose midzimu yose n'anga dzose vanonga vakati zei vasina shuta sei saka zvese zvinenge zvichitwa pachivanhu zvokurodzana michato muchi vanenge vati ngatimbomirai ndakatoenda kune imwe kereke yaitoti aiwa mwedzi uno ndewembudzi ndakuenda ndakaverenga infact zvikanzi chechi mwedzi uno ndewembudzi nomichato chechi nomichato hakuna chimwe chinhu kana tinomira tozosimudzira kana mwedzi wembudzi waita sei saka ndo mhosva yari kupiwa iyoyo right now right now chipini manzwa kurodza kana kuroora kana kutizisa kana kuchata munguva yemwedzi wembudzi chipini rikatibhodzokera kune zvakaitika kare kare mashuromo muchaziva muchakabvu MDC president vatangirai vakanoroora muna November mumwedzi wembudzi kuno kuchiweshe uku vakachajwa mombe 36 tizoka hazviitwe izvozvo izvo saka hazvibvumirwe kuti uite saizvozvo saka yene mhakai chipini uri kurwisana nezvepasi saka chipini chakaoma hachibvumirwe now kana munhu waita chipini uri kuripira pasi handirika saka ndokudaro iwe uri kuchajwa kuti ugadzise zvinhu zvako mombe wanzwaka taurisa mombe yaunobhadhara tozosusukidza kuvaridzi vazvo handitika good